Kune cancer yekuti tiri cancer yekuti iri cancer iri normal, neimwe cancer inotogadzirwa pomanzi vachitaura technology yeuroyi kuti yasimuka zvakanyanya. Saka dzimwe cancer dzinotogadzirwa dzinotokonzeresa kuti ende dzinogadzirwa zvacho izvozvo ndo dzimwe zvadzo kuti dzimwe dziri complicated zvokuti dzikashandisirwa mishonga isiri maherbs ndopo munoona zvinzi haisi kurapika. Pane zvakare mushonga umwe wandinoziva zvakare wekuti handimunoona vana mai kuti vanozvara neoperation. Mai watounganirwa nemadhoktors zviri kutonzi warifana kuenda kutheater watosununguke neoperation. Kusvika ipapo ndotaura kuti itai kudai, mai vanosununguka ipapo. Chirwere chacho kuti mombe dzaibuda misodzi dzomatsitwa. Icho chacho chakanetsa ichi vanhu vaitochidaidza chiti January disease. Chirwere ichocho ndo chakatora chiri kutorapwa neguku rahundi zvakare. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Kwazai vatari veSly Media TV, zita ndinonzi Daniel Kacheri. Zuva ranhasi tinokuchingamidzai pachirongwa chedu icho chatakuunzirai murapi mukuru anobva mudunhu rekwaRusape munyika yedu yeZimbabwe. Murapi uyu anoti ane mushonga wakatumidza zita rekuti guku rahundi kana kuti chikwapuro, nekuti hapana chirwere chinoita pamunhu chisingakwanisi kurapika. Anoti iye unorapa gomarara iro rinozikamwa nekuti cancer nechirungu, kana ava vane HIV nezvimwewo zvakasiyana siyana. Anotaura iye zvakare kuti mushonga uyu unobatsira zvakare avo vanenge varumwa nenyoka. Regai tikure naye muzvinzwire achizvitaurira nemazwi ake. Makadiko weSly Media team, ini ndoitwa John Mbariro, ndiri herbalist. Ndingati ndaane nguva yakati rebei ndichiita basa iri. Ndingati pakutanga kwandakaita basa iri ndakangotaurirwa mishonga inoshanda pakurapa urwere nasekuru wangu. Saka chirwere chihombe chawakanditaurira nezvacho. Chekutanga wakatanga kutaura nezve mishonga ine chekuita nekurumwa nenyoka. Panyoka ndipo waitaura kuti aya munhu akarumwa nenyoka, akarumwa akafa, anokwanisa kumuka nemushonga unoshandiswa nenyoka yauraya imwe. Uye zvakare munhu akarumwa nenyoka anokwanisa kungoshandisirwa mushonga wekumutemera parumwa ipapo, zvava zvangoita zvakanaka. Zvakare pane mushonga unonzi arumwa papi, wekuti kana kuti toti munhu arumwa nenyoka kana kuti ari kunana, toti kana totomboti kana kuti ari kumwa ari kunana kana Britain chaiko, okwanisa kuti amhanywa naye achiuya kwandiri, toshandisa mushonga unonzi arumwa papi, totemera auya kundotaura, arumwa asitoripo obva atongoponawo nenzira iyoyo. Tozoti mushonga mumwe wakataura zvakare ndewekuti charumwa, chikange charumwa chikafa, waiti iwo chinomutswa nemazuva chike chine mazuva matatu chafa, chinokwanisa kumutswa, because ndo mamutsirwa anoitawo nyoka kana dzikaedzaurayana dzinomutsana kuti ikange yarumwa ikafa inokwanisa kumuka. Mishonga iyo ine chekuita nenyoka ndakazoita maexperiments acho. Imbwa yakarumwa, shuwa ndakandoshandisa mushonga sekutaura kwawakaita ikamuka. Saka ipapo ndipo ndakatanga kurohwa nehana ndikati saka inini kana ndakutanga kutoita mishonga yanditaurwa nasekuru yese inoshanda. Ndipo ndakachitanga kuti wane mushonga wakanga wakati mushonga waikanditaurira waiti uyu mushonga unorapa urwere hwese hungangobate munhu.
zvokuti pandakatanga kushandisa mushonga iwoyoyo ndichipinda mundima ndichibatsira vanhu vakazopa mushonga zita rekuti gukurahundi. Gukurahundi pamusana pekuti waiti mushonga unototi munhu kana ari HIV positive ane mukondombera. Nguva yandakatanga kwekusati kwaane kutestwa, asi munhu aipera zvokuti kana akadzikira aitoguma achonika majoinzi kuti joini rakagumira flesh yese yatadza kuti yapera. Asi ndaiti ndikamupa mushonga iwoyo aidzokera pake zvokuti waizoguma wakutoona kuti kwekusina hako kutestwa asi munhu anenge atosimba. Kusvikira pakazonzi vanhu vakutestwa ndopo ndakachitanga kuti ndichipa vanhu mushonga aitanga kuti munhu unyatsotoona kuti adzoka pake paya chaipo chaipo, asi pawaizondotestwa anga ari positive aizowanikwa negative. Saka ndopo ndakanatanga kuti saka basa iri ndakuchitotanga kuti ndakuita basa. Izvozvi ndingati pondiri mubasa irori ndiri kuita izvozvi kuti gukurahundi kwarehwa nevanhu, mushonga uyu uri kufanira kuti ushandiswe nemunhu wese zvake, kwete kuti ari kurwara akuziva kuti ndiri kurwara. Ngekuti gukurahundi iyoyi iri kubata munhu ane mukondombera, iri kubata munhu ane shuga, iri kubata munhu ane kenza dzese zvakanyanya, kunyanya kuvanhurume prostate cancer. Prostate cancer ine zvapupu zvakawandisa zvokuti itori nemadoctors vamwe vangu vachitoti uya ndiendwe neni kuti waone kuti muhebhura rakwanisa kuti anga ane prostate cancer kunyange ane chubhu warutoti zvabva doctor ari kutaura kuti zvaita zviri right. Saka ndingati ndo chimwe chiri kushanda mushonga iyoyo. Ndaenda kudiabetes zvakare, nguva ine diabetes aiwa nemushonga wegukurahundi zviri kupera. Tozoti vanhu vanenge vakagadzirwa rinonzi rukawo kana kuti runyoka, rinenge zvakuenda nekuti pamwe yacho inenge iri bleeding iya yekuti kana kuti munhu anoita sekunge akuenda kunguva dzisingaperi. Zvese izvozvo zvinopedzwa nemushonga iwoyo tiri kuti gukurahundi iwoyo. Munhu akangoshandisa gukurahundi iyoyo zvinobva zvangopera. Imbokubata ipapa tavhura chirongwa chedu takanyanya kunangana nekensa. Saka vanhu vangada kuziva kuti imi mataura kuti munoita prostate, ko dzimwe mhando dzekensa idzi dzakaita seyechibereko, mhando dzese dzimwe dzekensa manga musina kutsana munorapa here negukurahundi? Gukurahundi inobata kensa dzese zvadzo, ingava breast cancer, ingava cervical cancer, ingava cancer of the throat. Because iyo cancer iyoyo ndakasangana nayo yekutoti mumwe munhu anenge aritonzi achitoita songe zvinonzi paari chaipo chaipo anenge ane hwema hwekuti vanhu munogona kutadza kutotaura naye. Zoti vamwe vanhu vanotoiwa nawo kwandiri, vamwe wacho anouya achitoti matablets akuita ekuita mumwe wandakagumisira kubatsira aiti matablets anga akuita kuiswa nekumashure, asi kenza yange iri zhinji yapinda mumusoro. Munhu iyeye akauya achiti paaitaura hwema hwaibuda hwainhuwa zvakatonyanyisa, akauya akatakurwa, asi akazouya ega akutenda, akutonyatsotaurwa zvakanaka, dambudziko rese rapera. Saka ndingati izvozvi pari zvino ndine vamwe vangu vaine kenza dzemuchibereko wari kunana Canada wandiri kuendesera mushonga neDHL, wakataura kuti doctor bwezi vachiita zvavari kuita vadoctors vanenge achivamonita. Doctor vaitaura kuti iye aiti doctor vakataura kuti kensa yapera. Ndine munhu zvakare wari kunana UK, kunana USA paAmerica, vanga vaine shuga, vataura kuti aiwa doctor ataura kuti shuga yapera. Ku UK zvakare ndina vamwe mai vengu vaine dambudziko vaiti chibereko, chibereko chavo chairwadza, meni marwadziro anoitwa chibereko. But pandakavapa mushonga wandakavapa wakatozotenda wachitoti aiwa doctor ataura kuti dambudziko rapera. Saka mushonga unonzi gukurahundi uri kubata zvakawanda zvokuti kuzotonzi gukurahundi vanhu vakazoti gukurahundi nenyaya yekuti unopedza zvakawanda. Asi izvozvi ndapinda ndibatsa ndingatipo ndatanga basa
nyika yeSouth Africa yatadza kuti ndo ine vanhu vakawandisa watambira chirongwa ichochi zvokuti izvozvi kunzwa percentage yevanhu vandabatsira kuSouth Africa wakawanda kupinda vanhu vari muZimbabwe munomu. Ndofunga kuti ndizoti kumedia ino ndiri kutarisira kuti inini munozwa kuti pana bhaibheri ukatarisa pana Hosea 4:6 inototi vanhu vangu waparara nekushaya zivo. Saka inini ndine ndichitarisira kuti dambudziko iri randiri kubatsira is the children's bread kureva maZimbabweans. Saka ndinotarisira kuti aiwazve vana veZimbabwe vanofanira kunge vachibatsirikana uye vachibhenefita zvakatonyanyisa. Asi bhaibheri shoko raMwari zvakare rinoti pana John 4:44 inobva yati muprofiti haondi kuisa muprofiti munzvimbo yaanogara. Asi izvo zvinova zvazoita sekuti inini ndinonzwa ndazonzwa kuti pachirungu vanoti my heart bleeds with pains, nekuti unenge uchitarisira kuti aiwazve ndibatsire wangu, asiwo zvochiita kuti vanhu pamwe pacho handimuna sengano iya inonzi kamba akashorwa pakuti wachere tsime asi ndiye akazobudisa mvura. Saka ipapapa ndo chimwe chitiko chiri kuitika, uye ndiri kubatsira vari muno muZimbabwe, ndabatsira vari munzvimbo dzakasiyana siyana, Bindura, muHarare, kwaMutare, vari kuBulawayo. Bulawayo ndio itori nevamwe wakazotonditi mushonga wenyu wambariro, mushonga uyu zita ramakapa rekuti guku rahundi dai marishandura muti chikwapuro, ngekuti kuti guku rahundi wakuti hanzi zvakutifungisa zvakamboitika kumashure. Ende ndakazvitambirawo ndikati henzi yaita seizvozvo, ndekuti iwo vari kuti iwo wati ndiwo atoti ngaunzi chikwapuro ngekuti wakaona kushanda kwawaita mushonga iwoyo. Right. Ndikunzwa mukutaura mukukota mascriptures emubhaibheri. Kumashure kumataura kuti makaradzwa mushonga nasekuru. Saka vanhu vangada kuziva kuti sekuru ava vachiri vapenyu here kava kuti nditateguru vedzinza vanouya kuhupe kwenyu, nekuti varapi vane zvipo zvakasiyana siyana. Umwe anoratidza kuhupe achirotesa mushonga, zvimwe umwe anenge akapiwa senhaka kuri kufamba kwechirapo mudzinza. Imimi zvenyu zvakanyatsomira sei? Inini ngati chipo chandinacho ndakataura mushonga wandinotaura nezvawo guku rahundi nemimwe mishonga yakawanda muchaziva kuti ndakaisira sei. Weguku rahundi nemimwe nyoka yese mizhinji mishonga yatoshandisa ndakataurirwa nasekuru hanzvadzi yamai wamai, ndo wakanditaurira mishonga iyoyi. Asi izvozvi ndingangoti chipo chandinacho ngechekuti pakauya munhu wekuti ane dambudziko rainaro, inini handisi kukwanisa kuziva kuti munhu iye ndofanira kumubatsira sei, kusanganisira vanhu vanogwa tsviyo. Vamwe wacho ndakanga ndisingatozivi kuti ndofanira kuvabatsira sei. Asi chipo chandinacho ndechekuti pakauya munhu aine dambudziko rokuti handisati ndamboribatsira, hapana anozodzoka ndisina kumubatsira, ngekuti iye kana ndiri kunetseka ndomubatsira sei. Panobva pauya munhu anouya achinditaura kuti munoziva here kuti toti patsviyo ndoziva kuti itsviyo, anobva anditi munoziva here kuti wambariro, munoziva here kuti tsviyo dzinorapwa nemushonga wakati. Inini ndobva ndatoti honai, ndobva ndachitoti munhu uya anga ane dambudziko retsviyo, ndobva ndatomutorera mushonga waya ndichitanga kuushandisa sekuti ndiri kuita experiment. Asi paexperiment paya mushonga unobva watopedza dambudziko. Saka wapedza dambudziko neni ndichibva ndanyora pai mubhuku mangu kuti alright, saka mushonga wakati chakati chinopedzwa nezvakati, pamusana pekuti hapana wekuti ari kuuya nedambudziko rake wandirotadza kubatsira, pamusana pekuti kana ndisingatozvizivi, ndisina kuzvitaurwa nasekuru iwo wandiri kutaura nezvavo, kana ana anenge auya kunonditaurira, panotoita munhu Mwari wanenge wachitoda kuti munhu iye apone. Saka panoita munhu anouya achizobatsirwa. Ndozoenda zvakare mumwe mondinofamba ndiri kuita basa iroriri, ndikataurira vanhu kuti ndizvo zvondoshandisa maherbs. Pane vamwe waitozonditi mati munoshandisa maherbs, asi isusu kutori nevamwe vane mishini inobva yatotaridza zvirwere kuti munhu ane chirwere chakati. Imi wambariro ndikuona muri kufamba hamuna kana mushini kana chii, haiwa wanenge wasingatendi mubasa randiri kuita. Asi pamwe pandakasvika ndakazoti ndiri kuda kungobatsira vanhu kuti mozosara muchizoona uye muchiziva kuti basa randoita rakamira rakadai.
pondaita basa irero ndakasangana na wangu baba wangu wakastroka wari pa wheelchair. Baba iwo wangu wari pa wheelchair pondakanga ndiri kutaura nawo baba iwo wangu wakastroka pandakanga ndichitaura nawo mudzimai wavo akati Wambariro dai masudurika yenyu bhozi titori mamwe mahebs atakatopiwa newangu atori nemishini inotoona kuti munhu ane urwere hwakadai. Saka baba wacho ndiwo akazoti wega Wambariro inini ndiri kunzwa kuti mukandibatsira ndinopona. Saka ndakachivati imi handichakubatsiri nemahebs, imimi ndakuchikubatsirai nemunamato, ngekuti zvekunamata izvi kusangana ndinopinda reRoman Catholic tine kwatinoita zvinonzi zvecharismatic. Saka zvecharismatic patakaita zvecharismatic taitotaurwa kunzi tinokwanisa kunamatira vanhu. Saka ndakanamatira baba iwawo. Pakazouya baba wangu ari HIV positive wakutenda, wakatoti baba waya wangu akastroka waya Wambariro wakufamba, wari kuti zvandakaitirwa naMbariro zvihombe. Ndipo ndakatanga kuzotaurira wandaitaurira kuti munoziva here kuti baba ndakawabatsira sei. Ipapo ndakabva ndaona kuti chinonzi munoona kana vanhu vanonzi kuvanonamatira vanhu, munhu haaponeswi kuburikidza nemunhu amunamatira, asi anoponeswa nekutenda kwaanenge ainako iye. Baba wakatenda kumudziyo ini semudziyo waishandiswa naMwari kuti ndike ndichiwabatsira, wachibva watenda. Kutenda kwavo kwakaita kuti wasvike pawanopona. Ndo zvimwe chetezvo pabasa randinoita, vanhu wakanga waine kutenda anosara kuzoshandisa mushonga, asi kupona chaipo chakune kwatopo ngekuti iye anenge aine kutenda kutori maari. Saka kutenda chaipo chaikoko kunoita kuti munhu atopone. Uye ndochitarisa basa rangu randiri kuita rekurapa urwere hwakafanana nemukondombera, kunyanya pamukondombera. Pamukondombera pandiri kuita basa iro riri, mushonga wangu unofanira kunge uchirapa baba namai wese wachibva washandisa mushonga ipapo. Asi dambudziko randiri kusangana naro ngerekuti vamwe vanoti baba wanotora mushonga wachihwandisira mai. Dambudziko iroro kana radaro harizoperi, nenyaya yekuti tiri kutariswa tiriperi asi hariperi. Wanofanira kuti washandise wese, wakashandisa wese wachitomonitana kuti wange wachishandisa, wakamonitana pakushandisa, dambudziko iroro tinenge tatoripedza. Uye mushonga wandiri kuti gukura hundi, mushonga iwoyu mushonga uri kufanira kuti unwiwe nemunhu wese zvake. Ende ukange wanwiwa nemunhu wese tichaguma taane control yekuti unyatsoona kuti vanhu tichange taakutaura mutauro mumwe chete. Mushonga unonzi gukura hundi iwoyu. Pakauya COVID, ini ndakabatwa neCovid ine mudzimai wangu. Ndabatwa neCovid, ini ndaitoshuvira kuti dai ndabatwa neCovid pamusana pekuti ndaiziva kuti sekuru wakanditi mushonga unonzi gukura hundi hauna urwere husingakwanisi kurapa. Saka paitonzi COVID yanetsa, ini ndaitoti ndofanira kuti ndishandise mushonga uyu ngekuti sekuru wakati hapana urwere hunonzi haurapwi negukura hundi. Saka ndakachitoshandisa gukura hundi iyai. Ndakangonwa 300 ml. COVID yaitemesa musoro, yogoita flu rimwe rekuti raita gararwa rinovhara pahuro, zvokuti wotadza kufema. Ndaiti ndikadaurara zvaisatoita, asi nerutivi zvaitoramba, asi pondakazongoti kunwa cup 300 ml COVID yakabva yapera. Ini ndichingonwa kudaro musoro po wakanyarara, ndakabva ndapowa mudzimai wangu mangwana acho takutoita basa. Saka mushonga wegukura hundi unobata urwere hwese, hauna kuti hupi. Ndine mishonga mimwe inobatawo urwere hwakafanana naBP. BP ndiri kuona pari zvino izvi BP chatoita kunge chirwere chakaomarara. Asima chitotonge kuti chirwere chakaomarara. But ini ndichitotarisa ndaitoti tuzvirwere, ngekuti zvirwere izvo zvafanana nezvezvo zvirwere zvokuti kana nditozvirapa inini hazitombotori inguva diki. Kana dzingava TB, ndarapa wakawanda vane TB, ndarapa wakawanda vamwe vanhu vanenge vaine maulcers, maacids, vane meningitis, ndingati
zvirwere zvakawanda wanda zvandabata zvese zvinenjingoibatsira vanhu vacho zvese zvingopera zvekuti handina chirwere chekuti nechiti ndabatsira ichi chichiramba, asi pachirwere chegukurahundi pangori nechimwe chiitiko chaichiitika chekuti kana madirections of use ndakuti vanhu vashandise mushonga iyoyo une kurutsa nekuchaya kuripo. Saka nyaya iripo ndeyekuti pakunwa mushonga wegukurahundi kazhinji kacho munhu akashandisa chipimo chakati kurei pakuunwa akarutsa zvakanyanya, mushonga iwoyo unoreva kuti muzhinji unenge wakurasikwa. Saka anenge achifana kunwa mushoma asi target iri yekupedza 2 liters pazuva. Saka wari kubva wangopedza 2 liters wasina kuchaya nekurutsa kwakanyanyisa, wari kubva wango pa 7 days wari kubva watoita negative. Tiri ipapo panyaya yemushonga iyi, pane vamwe vanhu vanoita kensa yemudumbu yekuti changopinza mudumbu kudya kana kumwa chinotobuda ipapo. Saka mushonga wegukurahundi kana chikwapuro uyu vanhu vakadaro manje munovaita sei? Kuti unenge achingodya otorutsa usatombopinda musystem, munomuita sei munhu akadaro? Ya, kana munhu ari kuti akadya obva atorutsa ipapo ndo pandiri kuti inini mushonga wegukurahundi ototora nezvawoyoyo anenge achinwa mushoma. Paanonwa mushoma haakwanisi kuti arutse. Uye ndine vamwe wangu achitonditi dai mawana chigayo ngoitongo achiti bwezi tine mumwe munhu ari kuUK anditi mukamangowana chigayo ati anokwanisa kuzondisponza nemushini unoita kuti pagadzirwe makapsule. Saka makapsule anozoita kuti munozva kuti tablet kana la tablet riri nyore kuti harizoiti kuti kana kuti munhu asvike paanoti kana kuti anorutsa kana kueka risati rashanda. Tiri ipapo muurwere, pane vamwe vanhu vanopiwa urwere hwakaita sana kensa, humwe unouya neuroyi, humwe dzimwe nguva anenge akanganisira midzimu opiwa mutongo wekurwara. Munozvifambisa sei pavanhu vakaita seivava? Munokwanisa kuona here kuti iyi kensa iyi kurwara kungori normal, kana kuti iyi ndeyeuroyi, kana kuti iyi dambudziko rakabva nekuti munhu akakanganisira kuwadza? Munopafambisa sei papa? Ya, ndingati pari zvino izvi izvozvo ndasati ndataura kuti pane vanhu tekinoloji yeuroyi yakura yasimuka zvakanyanya, ndokuti patori nevamwe vanhu vari kuti wari kuroyesa vanhu nezvinonzi zvishiri kana kuti zviwanda. Asi munhu akaroyeswa nezvishiri kana kuti zviwanda, pakandoitwa postmortem nemadoctors, munhu aroyeswa nezvishiri kana zviwanda, dhokta ari kuzototi munhu iyeye enga aine shuga yashuta, munhu iyeye enga BP enge yashuta, munhu iyeye anogona kunge astroka, asi anenge aroyeswa nezvinonzi zvishiri zviya. Mushonga wandoshandisa wegukurahundi unobata kunyangwe parohweswa nezvishiri izvozvo, because munhu akarohweswa nezvishiri kunyangwe anga asina BP inoshuta. Munhu akarohweswa nezvishiri kunyangwe asina chirwere cheshuga inosimuka. Handiti shuga inoti shuga ikaita shoma mumwiri munhu anoita urwere hweshuga, ikawandisawo zvakare kuita chirwere cheshuga. Saka izvo zvinosimuka kana munhu achinge arohweswa nezvishiri. Uye tinoti kana munhu ari kunzi, ndingati pandiri kupa vanhu mushonga wandiri kuti wegukurahundi, ndine vamwe vanhu vatozotaura vachitoti Wambariro, inini ndakamanifesta, waitoti pandamwa mushonga wenyu iye aitoti pane kutotaura kwekuti pane zvakazototanga kutotaura zvitonzi wangwarisa steriki iwewe waenda kuna Mbariro iye haakuita kuti dambudziko rako ripere. Saka zvinhu zvokuti mweya wakaipa kana kuti chakaipa chinokonzeresa chirwere chagadzirwa nemunhu chinotoziva nekuona kuti mushonga waakupiwa naWambariro unokwanisa kupedza dambudziko. Saka vamwe vacho vatoti zvatotaura ndisati ndatoshandisa mushonga. Saka zvimwe zvinhu zvokuti
zviri kungoitika, asi kwete kuti inini ndinozviona kana kuita sei, asi wari kushandisa watoti ndaitonzwa nditi ndamanifesta uye wachitoti ndazvitoziva kuti zvakati mushonga uchandishandira, nenyaya yekuti ndisina ndatomboushandisa mushonga patorori nekuti ndatonge tiri wanotaura kumachechi emapostori wandi hanzi kuhaka kuti munhu atonga paine zvazvitotaura zvitoti angwarisa seri kumunhu iyeye akubatsire kuti akubatsirei, ngekuti akukonzeresa kuti basa redu tetiritarisa kuti ringe richiita ringe ritadze kubudirira. Saka gukura hundi inokwapura zvinhu zvese zvireva kuti inorova kumweya nekumwe kwese. Vanhu vada kuzobanya kuti gukura hundi muti here wamunochera mudzi kana kuti chimusingataure news tare muti wacho, asi vanhu vangada kuziva kuti muti here chii gukura hundi yamushandisa. Ya gukura hundi midzi yemiti yakawanda yandinosanganisa kuti igadzire chinhu chimwe chete. Saka kuti gukura hundi zviri kutaurwazvo kuti kubata zvirwere zvakawanda, iwowo zvakare unenge uchishanda iri midzi yemiti yakawanda, ndiyo yandinosanganisa pakugadzira mushonga iwoyo. Ende pagukura hundi ipapo zvakare pane chirwere chakanetsa chakapedza mombe, nanhasi chiri kubata mombe muZimbabwe munomu. Chirwere ichochi chemombe ichochi chakapedzwa zvakare negukura hundi. Inini dzangu chaidzo dzemudanga vangu dzakatopera kufa nditori pakutora padzewamwe vanhu, asi chakazoitika nemanje kuti dzangu dzapera kufa ndakazobvunza vanhu kuti ini mushonga wandiri kukupai muri kushandisa sei, ndopo wakazototi wari kutoudira wese kahwani wobva wangoisa mvura yakawanda, ende mombe ikapiwa mvura yakawanda iyoyo iri kubva yazosvika painochaya, ikangoti chaya kudaro izvo yatopona, ngekuti inini dhonza rangu rakanga rasara bhuru rehwani rakanga rasara rakabva razotorarama ndachizoita mashandisiro iyayo. Saka gukura hundi inobata urwere kunyange huri kupedza mombe. Kumombe kuchingayo chirwere mazuva ano inonzi chigenural disease, ndiyo yandiri kuona yanyanya kupfachukira yekupedza mombe dzevanhu. Ndicho here kuti pane chimwewo chirwere chaya chekuti mombe dzaibuda misodzi dzomatsitwa, icho chati chakanetsa ichi vanhu vaitochiradza chiti January disease. Chirwere ichocho ndo chiri kutorapwa negukura hundi zvakare. Chikwapuro chinopedza masports. Alright, tiri ipapo pane pamambotaura kumashure kuti munoita maexperiment pavanhu. Varapi vakaita semi munofana kunge makaregistrwa neTraditional Practitioners Act kana kuti Traditional Medical Practitioners Council yemuZimbabwe. Imimi muri registered here uye vanozvibvumira here kuti muite maexperiment musati manyatsoziva kuti zvinhu zvofamba sei? Ya inini ndiri registered, izvo zvitori nelicense zvekuti pondakatanga kuita basa kuma 2013 ndakanga ndisingatotarisiri kuti ndaifana kuita basa irori ndine license. Ndaitofunga kuti ndaifana kutongoriita ndogosvika pandinozotochinzi ndapara mhosva ndekuti ndarapa vanhu, asi ndaitarisira kuti ndizosunungurwa ndobuda mumusungwa sekubuda kwaita Joseph, ndakusunungurwa newandaendarapa, asi ndakachizonzi newandaendarapa wacho aiwa mutemo unoti munofana kushanda mine license. Saka izvozvi ndoshanda nditoriwo nelicense ranenge ichitoteerera remuZimbabwe muno. Alright, tiri ipapo hurumende inoti inoda kuti varapi vose vari muZimbabwe vange vakanyoreswa kuita kuchengetedza urwere kubva kuvanyengeri kana varapi vaya vasina zivo vaya. Vanotaurawo futi kuti zvipatara zvisina kunyoreswa zvinogona kuva nengozi, uye mishonga ino isina kumbobvira yaongororwa inogona kukonzera zvirwere zvakaita segomarara. Munoti kudii neizvi uye munofungei nezvekudikanwa kwekunyoreswa kwavarapi vese? Ya mutemo wenyika unofana kuteedzerwa seizvauri, ngekuti izvozvo zvinokonzeresa, zvinoita kuti zvikateedzerwa zvikutaurwa zvacho zvinoita kuti dambudziko tiripedze kwete kuti tigadzire. Saka mutemo unofana kuteedzerwa zvauri, ngekuti unoita kuti dambudziko racho chairo rinopera kwete kuti tinogadzira rimwe. Tiri mukurapa ikoko
kune vamwe vaya vanonyepera vanhu, ndinorapa zvakati, mishonga uyu unopedza chakati, ipapo yambiro yenyu kuvanhu vakadai, kana kuti kune ivo varwere vanoenda kuvanhu vakadai vanenge vachinyepedzera, munoti kudii kwavari? Ndingati zviri zvebhaibheri zvakazarurirwa wasina kuenda kuchikoro, ngekuti wasina kuenda kuchikoro ndiwo anonyatsa kutenda. Tikada kutarisa zviri zvekutenda, pakutenda chaiko kwevanhu, kazhinji kacho tsumo yedu yechivanhu inoti kwadzinorohwa matumbu ndiko dzinomhanyira. Mukatotarisa munotoona munhu graduate achitoenda kundoenda pamunhu ari kutaura manyepo. Handizivi kuti kana kuti ivo vanotaura manyepo wacho vanenge vaine zvinofungaidza here kana kuti zvinoita kuti vanhu vatadze kuziva. Ngekuti ini ndotondera kuti ndine imwe nguva yandakasvika kurambira wanhu vemubhuku rekwangu rekwambariro, waunganidzwa nemunhu aizviti Booster achida kuita basa rake. Booster iye ini ndiri kuita basa rangu remaherbs riri, ndikaenda ndasangana naye kuHeadlands. Saka pandakasangana naye akanga achitora mombe dzevanhu achiita basa rake. Asi paitora mombe dzevanhu, foni yakazoringira mumwe munhu ane mombe dzatotorwa dzatosungirirwa. Foni yakatorwa, Booster anoona, kutaura chokwadi akanga aona zvakarombwa nemunhu, tuzvidhoma twakatoti twapiswa. Asi paakapisa tuzvidhoma twapiswa pamberi pavanhu vese, vanhu vachitoona kuti twapiswa. Aona vanhu vachiona twapiswa dare izvezvo, kwaakatutora kuMozambique, meseji yakapinda mufoni pamberi pavanhu vese, foni yakatititi meseji bvayaverengwa. Meseji yaitoti, ko iwe wavhiringana patikono wakomana tatoona watosvika waakuno kuMozambique. Ndopaakabva atoenda pamberi pevanhu nepabhusita wacho kuti tunhu twanzi twapiswa, asi verengai murini meseji, ndisaverenge ndirini. Ndopandakaziva kuti mukati mewarapi wamwe wacho, handisi kuti wese, wamwe wacho wanoita zvefeki. Ndosaka ininiwo kuti pamwe pacho ndichiitwa painted with the same brush, kuti vanoguma vachinditarisawo da kunditorawo seizvozvo, nenyaya yekuti wariko wanoita zvemanyepo seuyo yekuti aiti zvatsva, ende tichiona nemeso kuti zvatsva, asi kwazvakatorwa zvake zvatosvika zvitaura kuti wakomana wasvika wakuno wavhiringana nawo papi. Pakaoma. Right, then tiri muvarapi imomo, pane munhu anenge achinyatsoziva kuti inini kensa yangu kana chirwere chandinacho ichi chakauya nekuroyiwa, asi iye anenge achida kuendawo kana kuzvipatara kuti pamwe dambudziko rake rinogona kupera. Munovaita sei vanhu ava kuti akuuya kwamuri achida kurapwa nemi, atora mishonga kwamuri, oenda futi kuchipatara unopiwa mishonga kuchipatara? Saka anozoziva sei manje kuti mushonga washanda ndewenyu kana ndewechipatara? Vanomixa vaya, pakamira sei papa? Inini pandinobatsira vanhu, kana kunyange pagukurawo ndipo ndorapa munhu ane mukondombera, inini mushonga wangu kana munhu achinwa handiti kuti arege kunwa matablets ake. Anonwa matablets ake, zvese mishonga yake anozomiswa nadhokta. Saka inini nditoti dhokta, zvataurwa nadhokta, ndikaendaita basa rangu, munhu anofanira kunge achindoongororwa nadhokta kuti zvapera here. Ngekuti kana kunyange nguva ine maprostate cancer, madhoktas aizotaura kuti zvapera. Ari HIV positive, kune vari kutora vari kunze uko, wanga achimondikwa nemadhokta, dhokta ndiye aritotaura kuti zvapera. Ane dambudziko rese raanga ainaro, ini ndire ndichitotarisira kuti kurapa inzira imwe chete yatinofanira kufamba nayo, uye tikachizviita pamwe chete kuti ini ndizvo ndaita, dhokta oonwawo kuti zvaitwa zvedu zvapera here. At the end of the day, Zimbabwe ichange pane chimwe chikamu, kana zvasvika pakuti vanhu tiri kushanda semashandiro andikutaurira kuti inini pandaita zvondaita inini, madhokta anenge achionawo. Wezvapane pamwe pandaisina kutaura, tine nyaya inonzi contraception, kuti pane matablets ari kugadzirwa aya. Pane chiwanhu kuti chaiitwa kuti chive kuronga mhuri, chinotoitwa pachishandiswa mishonga yechiwanhu. Pane zvakare mushonga umwe wandinoziva zvakare wekuti handimuona vana mai kuti vanozvara neoperation. Mai vatounganirwa nemadhoktas zviri kutonzi warifanira kuenda kutheatre watosununguke neoperation. Kusvika ipapo ndotaura kuti itai kudai, mai vanosununguka ipapo. Saka
mimwe mishonga yakuti i-buried treasure inenge iripo asi inofanira kuti ibatsire vanhu, ende kubatsira vanhu inosvika painobatsira ngekuti inini wacho handisi kuramba kushanda nemadoctors nechasira kuti iwo wacho kana wachinditambira ndinotambirawo kuti zvese zvanenge vachiita kuti tiite kuti kumapeto kwacho tigadzire chinhu chimwe chete chinoita kuti nyika ienderere mberi, zvosasikidza vision ye2030. Tiri ipapo hurumende yakatanga chirongwa cheNational Cancer Control Plan kubva gore rapfuura 2025 kusvika pana 2030 apa chekumisa chigomarara iroro handiti radai kuwedzera munyika. Munofunga here kuti varapi vechivanhu vanofanira kuita, munofunga kuti varapi vechivanhu kana kuti vakaita semi munofanira kuitawo basa rei kuti hurumende ikwanise kuzadzikisa chirongwa chayo ichi? Ya nyaya iripo ipapa ndo pandiri kuti paya handimanzwa ndichiti kamba akati ndimbocherewo tsime, saka ini ndechitoshuvira kuti warwere wacho ane matambudziko ndombowapiwawo woonawo kuti mishonga yandiri kushandisa ndikaenda ndashandisa dhokta ondoongorora kuti zvasei, nenzira iyoyo totoguma tatopedza, ngekuti chinhu chinonzi kenza pachivanhu taiti inonzi nhuta. Iyo nhuta yacho kuti kenza iyoyi inotogadzirwa nevanhu futi, saka kune kenza yekuti tiri kuti kenza yekuti iri kenza iri normal, neimwe kenza inotogadzirwa pomanzi vachitaura tekinoloji yeuroyiwo futi yasimuka zvakanyanya, saka dzimwe kenza dzinotogadzirwa dzinotokonzeresawo kuti ende dzinogadzirwa zvacho dzedzo ndo dzimwe zvadzo kuti dzine dziri complicated zvokuti dzikashandisirwa mishonga isiri maherbs ndopo munoona zvinzi haisi kurapika. Ndepi kurudziro yamungapa kumunhu anenge asingazivi kuti ane cancers anayo yozobudikira yasvika pastage yekuti yakuita maronda sayamambenge muchitaura kumashure, ndeipi kurudziro yamungapa vanhu kuti vagare vaziva nekukasika kuti ndingangova ndane cancer? Kurudziro yandinopa kuvanhu kuti wagare wazvidzivirira kubva kurwere hwafanana nekenza kana mukondombera. Ndopapa manzwa ndiri kuti mushonga unonzi gukura hundi wenge wosiwe kuti uri kufanira kunwiwa nemunhu ari kurwara, uri kufanira kunwiwa nemunhu wese akanwa mushonga iyoyoka muchaona kuti kumberi uko tinoguma tapedza dambudziko, zvokuti muchazoona kuti Zimbabwe inozoguma yakunzi ine choyatanga chisingagone kune dzimwe nyika. Ndiri kuona muri kushandidzana nevezvipatara, pane mamboitawo here maefforts ekutaurana nemakurukota anoona nezveutano izvo kuti chikwapuro kana kuti gukura hundi iyi itorwe musystem igare itodistributa kana mumafamasi, muzvipatara zvehurumende, kumakliniki, kumaruzevha kupi nekupi? Ya pari zvino handisati ndataura neveutano kuti mishonga iyi imboshandiswawo muzvipatara imomo, asi chishuwo changu chekuti zvaifanira kuti zvizosvike pakuti zvidaro, ngekuti mukaringa inini ruzivo irwo ruripo ndakanga ndinarwo, kungoti nguva yaMwari inenge yakwana. Izvo pari zvimwe zvimwe zvati ndakatanga kuziva ndisati ndatomboenda ndokunga nditori kuprimary level, but asi zvinozvi nditori munhu atove nemhuri, asi ndisati ndatomboti basa racho ringe rakuitwa, asi saka zvinezvi ndinotarisa kuti saka zvikasvika pakuti zvinoyekwa zvinozoita kuti basa rinozoguma raitwa vanhu vachibatsirikana tisiri vanhu vanenge vari stinji. Ngati stinji tikuedza kuti kuomera sekuomera kunoita n'anga zhinji kana kutorapa wazhinji wekuti anofa asina wataurira mushonga wakakoshera nyika, uye zvokonzeresa futi kuti bhozasiro panonzi kufa kwangu zvarova. Tiri ipapo tichimbosangana, pane mamwe madambudziko amunasangana nawo mukushanda mukurapana nevanhu, ndiapi mamwe matambudziko amungada kuzivisa ruzhinji rwakatarisa kana kuti makurukota ezveutano amuri kusangana nawo pamunenge muchishandidzana kana nevo kuzvipatara neTransitional Council inokuregulata imi? Ndiapi machallenges
zvikumbiro zvamunoda zvamunoona kuti apa panoda kugadziriswa bhotsi papa pachitikanganisa zvakadai. Ya, ndingati mabandiko eutano akasiyana siyana. Ndingati anditi munoona isusu tiri vanhu vatema. Ndotondera nguva yeCovid payanga yanyatsoti yashungurudza vanhu. Ndotondera mukuru wenyika yedu akati waitaura kumadzishe wachiti ko madzishe hamuna here chiwanhu chimwe chamunoziva chinofana kuitwa. Nguva yaitotaura zvaiwedzera mandiri kuti wakomana ndinofana kuzivikanwa sei kuti wati vanhu vabatsirikane, because ipapo ndakanga ndiri kutoziva mushonga waipedza dambudziko reCovid. Saka ndopandiri kuti tikaita maonera pamwe mimba yehoro kuti tiri kuti hatina watinoringira pasi, munhu wese atori nechekuita nekuti tipedze dambudziko okosheswa kubva warapi wese wane marapiro akasiyana siyana zvichikosheswa. Kumberi kwacho ndinoona kuti tinogadzira marapiro akanaka, uye nyika yedu ine pa imwe level yairi kuenda kundosvika. Mukufamba kwenyu kwebasa renyu mungava mune vanhu vashoma kana vakati wandei vakadzoka kwamuri vachipupura vachipa matestimonies zveshuwa chikwapuro chakandirapa ndava munhu mutano. Mungatipawo here maexample mashomanene muchitaura kuti munhu akauya achinzwa zvakati ndikamurapa sei akazodzoka netestimony achiti zvakadai zvakadai? Okay, ndingati pabasa rangu randiri kuita pane wanga wari HIV positive nguva nemukondombera, ndofunga ndichitarisa iri percentage paurwere hwese hwandarapa ndototi 70% yandakarapa pano nguva nemukondombera wakauya wachiti zvapera. Pakurapa kwacho wanenge wachiti hazvina kupera, ndakazotarisa kutadza kushandisa madirections of use nemazvo emushonga, ngekuti mumwe munhu anenge achiti zvangu hazvina kuita, asi pandinozoita follow up kuti nditarise kuti akashandisa sei, ndo pandinozotoona kuti aiwa akazorasika apa, haana kushandisa apa aifanira kunge akadai, haana kudai. Saka nyaya yacho nguva yandakambongecheedza ndaimboti wamwe vanhu rega ndiite kumonita ndega, nekuti onwa ndichimonita inini kunyange wanda ndichimonita wacho. Saka manza ndiri kuti kupona kwemunhu kutenda kwake. Munhu auya nekutenda ndinopona anoteedzera zvawataura, auya nekutenda ari kungoti mhene kuti pamwe zvinogona kuyeka, haagoni kuteedzera nemovi, because wamwe waitoya achinwira kumba chaiko chaiko, waitosvika pauti akangora kuti ndasuduruka aibva atorasa mushonga kuti inini angofadzei inini kuti apedza target yake ye2 liters yepazuva. Asi ndaizotowataurira kuti imimi kunyange henyu muchiita kunge muri kundihwandisira kudaro, zvinongorevawo kuti muchanonoka kuwa negative, ende ndo zvaitoitika. Hapana asina zvinopera, asi kana uchisanwa nemazvo unononoka kupora, asi kupora uchipora. Pakenza pa ndeipi case study yamakambosangana nayo yekuti makatombobvundukawo kuti munhu uyu ndomurapa here asi akazoporeswa akauya akaita testimony? Kenza, ndingati kenza dzakanyanya kundityisa ikenza dziri kuti munhu anenge ichinzikana kuti iri mukati, iri mumuviri make, neimwe yekuti inenge iri kuti iri mukati asi yabuda kunze. Kenza iyo yekuti anogona kunge atoparara mukati. Dzitoripo dzimwe dzekuti ndinenge chitonzi nevanenge vachiziva nezvangu vanoti imi iyi yanonokerwa iyi, iyi dai machiiregera iyi. Asi mushonga wandiri kutaura weguku rahundi unenge unotoda izvozvo zvacho zviri kunzi zvanonokerwa izvozvo. Ngozi vari kutodarewa wacho pane vamwe waitoya vandotaura kuti waitoya wakutonhuhwa waitopona. Saka mushonga weguku rahundi ndosaka ndiri kuti guku rahundi dai kuri kuti yanwiwa kwete neari kurwara ega, munhu wese dai anwa guku rahundi kumberi kwacho maizoona kuti wambariro waya wanga wachitaura manyepo here kana kuti chokwadi.
Saka pane vanhu vanototumira kana mameseji ekuti tokona kuti mabudisa kana pachivhitivhiti chedu vachitenda kuti sekuru zvinhu zvakundifambira. Ya ndizvozvo zvekuti izvozvizvi po ndakatanga kuti ndakuita basa irori po ndambobuda paSly Media ndichiita basa irori ndingati inde ndisingadi kuti ndinge ndichitaura ngoti kutaura ndendanguramba ndaunge nditotaura chinhu chimwe chete asi ndaichitesera kuti iyo vanhu vabatsirikana ndiwo vanga vari kufana kuuya vachitaura zvokuti pari zvinezvi apa ndatosiya kuti vanhu vane tsanga kumaziso aya kana kuti munhu ane tsanga iyai tsanga ini ndotoshandisa mishonga wangoti kungopa ipapo hapana kuti munhu achandoparwa kana kuita sei zvinova zvatongopera saka ndiri kungotaura kuti inini ndingati munhu akangoshandisa nemashandisiro anofanira kunge achiitwa chaivo chaivo zvinobva zvatongopera ipapo. Chimwe chinhu chingada kuziva vatari ndechekuti mukurapa kwenyu uku munenge muchibhadharisa here? Ya pandakatanga basa irori ndakanga ndisingatobhadharisi asi ndakazotoona ni kuti kakusabhadharisa kaitozokonzeresa kuti munhu atadze kutoshandisa mishonga nemazvo uye inini wacho po ndakanga ndisingabhadharisi wanhu ndo vakazotouya vachitoto aiwa mushonga uyu isusu mishonga yechiwanhu ndinongoziva kuti inzi washanda unofanira kunge munhu aine zvaabvisa uye achizotenda ega saka pari zvinezvi mushonga wandiri kuti weguku raundi iyoyo ndiri kubhadharisa $50 ende yakazotoya kuti nditoibhadharise nenyaya yekuti vanhu vaitoti aiwa mushonga tinotoziva isu chiwanhu chedu kuti munhu unofanira kunge uine something chawabvisa kuitira kuti mushonga unyatsoshanda. Pangangova pane munhu ane dambudziko kana kuti matambudziko akati wandei akamumomotera orwere kuti asangane nemi anoita sei? Anokutsvagai kwamunenge muri here kana kuti anokubatai parunhare? Saka ndichikumbira kuti mutaurire vatariri nhamba dzenyu dzerunhare pamunokwanisa kubatika mutaure nevanhu vanenge vachida rubatsiro rwenyu uye kuti munowanika papi kana achida kuuya physical kuzotsangana nemi. Okay, ya inini vanhu vanoda kundibata vanondibata panhamba dzinoti 071 776 831 071 776 831 uye ndinogara kwaRusapi kuri Kutanda. KwaRusapi Kutanda ndiko kwandinogara. Tinokutenda handizoti kana pane zvimwe here zvamunofungidzira kuti mungange masiya zvamunoda kungozivisa vatariri tichipeta chirongwa? Ndingati inini chimwe zvekuti zvimwe zvandinenge ndisina kunge ndataura ndezvekuti handiri manzwa ndataura nyaya yeurwere. Tine urwere tozoita matambudziko ekuti mumwe munhu anenge asina urwere asi ane dambudziko. Handibati urwere hwega, ndobata matambudziko futi anosangana nevanhu. Kutori nevamwe vanhu wekuti ane dambudziko rekuti akarererwa mweya yakaipa yekuti kana kuti anonzi haroorwi kana kuti haatobati pamwiri kana kuti akabata pamwiri panotofanira kuti pabve. Yese matambudziko iyaya ese anosangana nevanhu iyaya kana kuti akarodzwa kuchikwambo kana kuti akagadzwa ngozi. Iyo zvese matambudziko iyaya ndinotori nemaitiro andirotoita kuti ndinongoziva kuti munhu iyeye aiwazve ndikangomuti ndoti agezeswe odai zvobva zvatongopera. Aiwa, tinotenda. Asi vanhu vangada kuziva, saka vanhu vangakuti ichi vachikudana here? Vanokuti sekuru here kana kuti murapi kana kuti vanokuti ichi? Ya izvozvizvi ndingati vamwe vanhu vangu vachitoya rubatsiro kwandiri vongu vachitobvunza kuti sekuru wachitoti sekuru ende vazhinji vacho vari kutoti sekuru mbariro but inini kakutonzi sekuru ikakaka ndandisitokada ngekuti inini ndinongoti ndiri herbalist ende kuti ndizotobatsira vanhu ndine mumwe vanhu wesangano mamwe masangano ati vanotoziva kuti munhu anongobatsira munhu angu anongonzi herbalist ndo akangosvika pakuti nditongotiwo ndiri herbalist ndichitopinde mubasa rekubatsira vanhu. Tingati hamusi sekuru, hamusi muprofita, munongova herbalist. Ndikoti ndiri herbalist ngoti ndotongoziva kuti kunyange ane dambudziko remazino ane dambudziko rei ndotongoziva kuti ndofanira kutora muti wakati ndotobatsira ende kakuziva kacho kuti muti wakati uyu ndiwo unopedza dambudziko rakati iri dhati muti wacho iwoyo zvakareka
ndio kuti pachirungu ukangoshandiswa kuti unongogadzira matablets anopedza dambudziko iroro. Aiwa tatenda, ndofunga vatariri veSlime Media TV mazvinzwira. Kuna herbalist vedu vaMbariro vanowanikwa kwaRusape. Zvizhinji kana une dambudziko wakasununguka kuvabata panhamba dziri pascreen pedu. Ndinovimba nekutenda kuti manzwisisa zvirwere zvese zvavanorapa uye nedambudziko ngavabate. Kana kubata isu, kana vachisingabatiki munogona kubata isusu veSlime Media TV zvakare panhamba dziri pascreen dzamuri kuona. Tinotenda nekutora nguva yenyu muchiona chirongwa chedu chanhasi. Ndini wenyu Daniel Kachere.